Hechinoi chiziviso chinokosha. Isu veVision Systems tinobatsira vanhu vane zvirwere zvakasiyana-siyana tichishandisa natural and organic supplements achipedza dambudziko renyu zvachose. Kana uri kusangana nedambudziko reBP isingadzike neshuga isingadzike kana kuti uchibayiwa mainjections, tinawo mushonga unokwanisa kukubatsira. Tinobatsira zvekare vane macancer, vane maprostate disorders uye vane maSTIs nezvakawanda. Kana muri kuda rubatsiro, ndibatei panhamba dzinoti 0787 230 632 kana kuti 0715 851 880. Matikomborera kandi nai baba dai mambo tikomborera. Matikomborera munga dai matikomborera. Nai baba dai mambo tikomborera. Nere mwezuwa kana kuti nedzimwe nguwa kana kuti nerimwe gore dai mambo tikomborera. Ona dai matikomborera dai ma okomborera. Nai baba dai mambo tikomborera. Nere mwezuwa kana kuti nedzimwe nguwa kana kuti nerimwe gore. Tinokukwazisai muri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva. Pari zvino tiri muna Bulawayo Road padyo nepolice panonzi paMabhiza, apo taona accident yemotorbike yarovera pamotokari yeredhi. Ndofunga kana muri kuona motokari yeredhi iyo yasvikorohwa kumashure. Ndanga ndiri paservice station. Motorbike idzi ndodzedze dzinoita ruzha rwakanyanyisa dzichimhanya zvikuru. Yatopfuura tikatoinzwa ruzha rwayo. Tikada kuedza kutiwo tiitarisa haji yambokwanisa kana kuoneka yanga ichimhanya. Hazvina kumbotora 5 minutes takubva paservice station takutoona motorbike iya yaita accidents. Marodzi edu aya anoda kungwarirwa zvikuru. Hongu tine madhudhubike anomhanya zvikuru, tine dzimotokari dzinomhanya zvikuru, asi tiri kumhanya mumarodzi akashatisisa. Mamwe acho ane mombe, mamwe marodzi acho ane vanhu, mamwe marodzi acho ane dzimwe dzimotokari. Ndozvinozoita kuti maaccident erudzi irworwu azopedzesera aitika. Rangu zita ndinodzi Andrew Neshamba. Zvinorwadza sei kuti motorbike yakadai so munguva diki nekudhura kwainoitaona yadai. Iye hake mutyairi tichikwanisa kumunza padyo nekuti tiri kuona ropa riri kubuda pamuromo. Anga akapfeka helmet, I think so, handisi kuiona hangu helmet, asi ndo zvaitika, ropa riri kubuda. Hatikwanisa kukupai mufananidzo iwoyo pano, asi ndo zvaitika. Motokari veruzhinji vakuona varikuda kuedza kuongorora. Regai ndikunyatso kukupai mufananidzo wemotorbike muone kuti yaparara zvakadini. Ndozokupai zvakare mufananidzo wemotokari yacho yaroverwa, muone zvakare kuti yapararawo zvakadini. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Matikomborera kandi nai baba dai mambo tikomborera. Matikomborera munga dai matikomborera. Nai baba dai mambo tikomborera. Nere mwezuwa kana kuti nedzimwe nguwa kana kuti nerimwe gore dai mambo tikomborera. Ona dai matikomborera dai ma okomborera. Nai baba dai mambo tikomborera. Nere mwezuwa kana kuti nedzimwe nguwa kana kuti nerimwe gore. Nai baba dai
mungadai matikomborera nai baba dai mambo tikomborera nerimwe zuva kana kuti nedzimwe nguva kana kuti nerimwe gore dai mambo tikomborera ona dai matikomborera daima okomborera nai baba dai mambo tikomborera. Sekuona kwamuri kuita mukomana murume akuwara nedhudhibhaiki aiswa mumotokari iyo uyezve ava kufukidzwa nemachira kuti akwanise kunge achimhanyiswa kuchipatara. Migwagwa yedu, ndinogara ndichitaura nguva musi nenguva, migwagwa yedu haina kunaka, migwagwa yedu haidi iwaya maspeeding atinoita musi nenguva. They are so dangerous roads. Naizvozvo pese patinofamba tinofanirwa kunge tichiexercise extreme caution. Migwagwa yedu haisi kuwirirana nedzimotokari dzatiri kutenga. Motokari dzedu dzinofamba zvikurusa. Mukatarisa madashboard aya nokutaura kuti aiwa mota inokwanisa kunge ichibhururuka kusvika pekupedzesera, asi marodzi edu acho ndiwo asisiri safe kuti tinge tichimhanya nemaspeeds aanorequire. Ndofungawo kuuya kwetribabulus iyo kunobatsirawo zvakare kuti mota dzinge dzichifamba dai zvakaitika patribabulus zviri izvo zvaitika kwese kwese. Migwagwa yedu yakwanisa kufambika. Muridzi akuwara, muridzi wedhudhibhaiki akuwara. Dhudhibhaiki it's beyond repair, rakuwara zvakanyanyisa. Naizvozvo zvinhu zvinoitika mumaseconds and zvinhu zvese mari yakawanda inenge yatoparara. Ndochirongwa chatanga tati tikupei muzuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvacharamba tikupai, asi senguva dzese kamuri yeZimbabwe musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.